what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya daga batesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya daga batesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila Zimbabwe manya daga batesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
Firing back. Slow. Arms up. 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 Present. Arms up. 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 Slow. Arms up. Up. Front leg about 10. Up. Up. Zen. Arms up. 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 Rest on arms. Reverse. Up. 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 Up.
Action! Slow! March! Left, right, left, right. That's the MIT. Nenguwa yokufa, nguwa yekusima, nenguwa yekukova, nguwa yekuchema, nenguwa yekuseka, nguwa yekuungudza, nenguwa yekutamba. Amen. Patawerenga kuna Muparidzi chapter number 3. Muparidzi ari kutitaurira nhau yekuti hakuna chinhu chinoitika pasi pezuva chisina nguva yacho. Amen. Saka tiri panapa muzuva ranhasi nekuti pane imwe season yatiri kufanira kuti tiakambulishe pamaseasons atakatenderwa naMwari kupinda maari. Amen. Muzita raJesu. Amen. Amen. Saka pane nhau yataura naMuparidzi paverse 1 to verse number 4. Tiri pane chimwe kana tiri pane imwe season yatati pane nguva yekuchema, pane nguva yekuita moni, pane nguva yekufara. Muzita raJesu. Amen. Saka we are not in a season kana kuti hatisi mumwaka watazvigadzirira, but tiri mumwaka wakagadzirwa naMwari kudhara. Glory be to God. Saka mangwanani ano tiri panapa panzvimbo inokosha inoradzikwa magamba. Toda kuti nzwisise kuti isizeni yakatenderwa naMwari, asi tiripo takadaro tinoziva kuti tiri panapa nekuti pane umwe ane imwe season yezvaakaita zvaita kuti tinge tiri panapa nhasi apinda mune imwe season. Hapana ripata zvakanaka. We are at a Heroes Acre. Ine vanhu vatinocherechedza vane nguva yesizeni yavakasarudza kuramba upenyu hwavo kuti isusu tive nemumwe muraramiro watakuita izvozvo. Panoripata zvakanaka.
One imwe season yawakasiya zvawaida iwo, then they sacrificed their lives so that we have freedom. Yes. That was the season. So today we are in a season again where we are mourning, remembering what they have done. Tichirangarira imwe season yawakangopinda isusu tisipo, yasaka kuti nhasi tiite zvatiri kuita zvese. Yasaka kuti nhasi tisununguke zvatakaita izvi. Yasaka kuti nhasi tidye zvatinoda, tigare patinoda, tidrive mota dzatinoda. Kune vamwe vanhu vakapinda mune imwe season yekusaita zvawaida muupenyu hwavo. Glory be to God. Kune vamwe vanhu vakapinda museason yekuparadzana nemhuri, so that we have this freedom. So today, as we are here to lay and give respect to those people wakapinda mune imwe season, we are also in a season to mourn and to remember the great work that they have done. Glory be to God. Tichirangarira mabasa makuru awakaita. Tichirangarira season yawakambosangana nayo isu tisatabarwa. Yakasaka kuti tizobarwe zvinhu zviri padziri uye zvinhu zvakanaka. Amen. Asi mubvunzo wangu ndewekuti tiri kuitei nenhaka yawakatisiya. Yes. Ndomubvunzo wangu. Yes. What are we doing with the legacy that they have prepared for us? Isusu sevana wavo tasara, nesu tose tasara, tiri kuitei nenhaka yavamwe vanhu vakapinda museason yekuramba upenyu hwavo kuti tive nenhaka yatinayo nhasi. What are we doing with this legacy? Mwari wekudenga watiitire zvakanaka, regai tinamata. Amen. Baba, muzita raJesu tinotenda mazvita mutsono wakatendeka mangwanani ano. Tinokutendai Jehovah panzvimbo ino. Matisanganisa mutsono wakatendeka as we are mourning, oh God, the departure of our hero. We thank you for the time that we have lived with him. Tinokutendai Mwari wamasimba ose nemwaka yose yamakawatendera kupinda mairi. Ndizvo tiri pano mutsono wakatendeka tichionekana nawo, tichirangarira mabasa makuru awakabata panzvimbo ino, awakabata munyika yedu, awakabata mutsono wakatendeka. Tinotenda nekuti muri Mwari. Tinokutendai mutsono wanoshamisa for all the proceedings, oh God. Tinokutendai Mwari nekuwa pakati pedu. Zvamatanga nesu mutsono wanoshamisa, tinotaura nyasha dzenyu dzipedze nesu muzita raJesu weNazareta. Amen. Amen. Wakatunganira kuda kutendawo nebasa rabatwa pano akamirira mhuri kwamarimo. Ndinoti atibatanei, tinoziva kuti kufa ndekwaMwari. Kuungana kwatakaita pano rudo rwaMwari rwaratidza kuti tinodanana. Ndinoda kutendai panguva ino yamatiunganira vanhu kwamarimo. Rudo rwenyu rwurambe rwakadaro, maita hindatenda. Tinotenda Baba. Pane imwe nguva tichakumbirawo the National Vice Chair War Veterans Association Comrade Mau Mau vatipowo mashoko avanawo. Kana futi zichirira zinondifungisa musha. Very emotional. Torai mota, nekanyau, tiendeo kuzima bwe, zinondifo ngisa musha, wakanaka wesimba kwe. I'm sorry, Honorable Minister. I'm sorry, muri yokwa Comrade Marimo. I'm sorry, utungamiriri wese ukuhurumende. I'm sorry, mawo veterans abeangu. I'm sorry, amane shamwari. Hey, zvinonetsa.
The only slogan we hear mazuva ano ndeyekuti taakupera. My comrades, tiri kuti taakupera, tapera. And zvinondifungisa kumusha wangu wakanaka. My comrades, it's so sad. Ruzhinji rwevakarwira rusununguko rwacho havasati vakwanisa kuenjoya that freedom they fought for. My comrades, ndakutanga nditinini comrade Marimava vakaenda kuhondo more than 52 years ago. I think it was 1974. Inini ndo gorira ndakaenda kuhondo 1974. Haisina ngemutange. Chimurenga chacho ngemutange papasina competition yokuti anogona kupfura mabhunu akawanda ndeyani. Ndisezvinotaura at the moment hondo yakarwiwa collectively. The victories dzese dzakaitika, it was collectively. Nobody owns that victory, but all of us, including povo yacho yakatibatsira muhondo imomu. My comrades, ndakutaura kuti my comrades vari kushupika. Tiri kutambura, my comrades, atidi kunyembera mama. Right? Tiri kutambura zvakanyanyisa. Kuti noto tiri kutamba isu vamwe vanogara mutaundi tiri 9. Mukaenda kumaruwa uku, my comrades, unochema misodzi. Kushupika kunoita comrades. And at the end of the day, they are losing all the respect for the immense sacrifice they made for the liberation of this country. Zvinosvika kupi zvandakamira panapa ndatokwegura ini. And most of the underlying problems, dzina comrades, health problems, emanate from urombo. Wetinawo. Comrade Minister, start from a 1:45 the hour. Amen. Right? From 1:30, from 1:15, from 5:05. It's not 1:45. Remember one thing, this generation of liberators, in 35 years at most, won't be there. Yes. And sure, tosira mhuri yedu namo chitsveru tinosekwa izvezvi kakawanda nezvizukuru kutaura nenyaya unotonyara kutaura nenyaya yehondo unotonyara kutaura nhoroondo yehondo kuzati isi chigwesha panapa udaona zvehondo hedu makarwa hondo saka chicha makawana. We were not mercenaries, and we were not fighting to benefit a social, right? Benefit a less vanora, the best of our people. I say, unfortunately, tirimu season yakaoma. Mpari dzataura season. Isu takaita season yehondo yacho iyoyo. It seems we are cursed in one way or the other. Seems we are cursed. My comrades, pension $152 in our TP, your power, never one. Right? That's 150 is going to take care of your life for the next 30 months. Honorable Minister,
mwezi wakupera wakundopera ma25 you know mukomrade wese anenge achingoti yapinda here mubengi because ndo yaakatarisana nayo muupenyu hwake wese. Comrade Minister, todzoka pane nyaya yaComrade Marimo yehero status. Zvinoshungurudza zviri kuitika. MaComrades, they are not happy about the status issue, with what criteria is being used in determining a hero. See, we're not if you tell us the criteria, we won't bother even recommending any of our comrades for that hero status if we feel he does not qualify status yacho hero. But we need to know. Vakawanda vari kuenda pachikomo national hero. We recommended national hero status for Comrade Marimo because takashanda navo, tinovaziva, right? Umhare hwavo hunozivikanwa nemaComrades chete, no one else. You know, onai maComrades, nyaya dzehero status iyi hadzisi dzokufadza mufi Sweden. Comrade Marimo vakazorora. That's why at the end of the day on his grave you are going to engrave rest in peace. Vatozorora murugare. Right? Right? So the hero status, the chef, right? It makes us feel good, feel recognized, feel respected. Even the family will feel so good. Before we even talk about the benefits which come with that status. Haisi yokutenga, right? It was already earned. Right? If somebody had died 30 years ago, you were still going to look at the same picture of what he did in that struggle and even after the struggle. But my comrades, they are not happy about that issue. They feel the Daure comrade, His Excellency, the criteria they are using. So we won't waste our time. Comrade Dagashaya, criteria you, Adi, I see, Muchawana Mega, Zino those are Nashakawan Zarusunguko. Everything. Hey, we are the poorest former liberation fighters in the whole world. Even Vietnam, Cambodia, we're the poorest. Hey, my project. My comrades, yeah, after 45 years of independence, my comrades, their best need now is a bicycle. Maringa amkomborere. No, my comrades, it's an insult. I don't care what one says. That's my opinion. It's not even an opinion. It's a reality. Writers say. Honestly, why? Why symbolize with a bicycle, right? Our social welfare, my comrades, is absolutely neglected, right? As the association, I'm not talking here as a member of Central Committee, I'm talking here from the association, Yama War Veterans, Iripo, talking a lobby for the improvement of social welfare, Yama comrades in Zimbabwe. So our welfare is in deplorable state, absolutely deplorable state. And the Honorable Minister Kumbira Chisiri also my comrades are upset. Shamariang, my comrades are upset. And Tirinane, to my town. And here and there. It's just a chance. No, not everybody will get the chance. Never. And so look at
urgently, and for sure tapera. And if it is the case yokuti kana tapera, then tozo batsirwa. We are not. Why should we die beggars? Why should we die beggars? Now I think Paris, domirira ipapo. See, now kuenda kwa tiri back my comrades. My comrades, right? Ngati uzane pachena. We are not united. As united as we were when we were prosecuting that war. Far from it. You are so shocked with the characteristic nature of some of the comrades, honestly. Yeah. If you imagine right now, even in the association, we must be united. If we have to accomplish the mission we were set up to do, we must be united. And quarter and all that kind of disunity, I'm part, but it results not whatsoever. The quarter, my clicks and wherever. My comrades, then comes my comrades, the issue in War Veterans League and War Veterans Association. Remember, people want to drown that. They want to erase that. Kuti, the War Veterans League is a product of the War Veterans Association. Yes. Right? It's a product. It came out of them. Right? Kuti iende kumsangano. Indotimiririra. Right? Apana mutsauko between really the league and the association. Right? One is the PVO and the other is a party, party organ. I see tension ilipo right now, or not on what's easy. Whatever the association does is doing it for the war veterans. Whatever the league does is doing it for the war veterans. But, hey, kana zunuzawanikwa. Hey, unaonelea. Vamwe vanozokoma basi kurumaji. Vamwe vanofuwa mota. Matractor. My appeal to us is let's be more united than everybody. It was so saddening. We were working with him, and he was a secretary in the National Executive, and kushanda kwake even kuhondo akashanda navanhu vakuru brigadier general nasi whatever rank ari commander wao, as now he is deprived of that status. However, we hope the message will get to the right authority. Say, we are not begging for these things. They are rightfully ours. They're rightfully us. God, to respect your mudi, zokwa Kesari, zokwa Jesu, that tender. Daigara bumako Mungu wazese Nikushinda pataka itamu moyo Saka nasi pasina mauto ila hapa na rusulu nguko Wasara ama yangu Wasara akoje murena Wasara ama yangu ondosino ya kurasamani. Maita basi. Comrades, vamsoro hii
muri yekwamarimo pamusoro iyi mai marimo vari pano nemhuri yekwamarimo vanatezvara varora vakwasha vanambuya nevakasiyana siyana vandisina kutaura pano pamusoro iyi masabhuku vari pano pamusoro iyi chivusosve makamirirwa nemhuri yenyu yese iri pano nevhu renyu rotakatsika zvokuti pamusoro iyi chivusosve pamusoro iyi utungamiriri hwese hwemusangano huri pano hurikutanga nekudistrict madistrict chairperson tozoenda kudhsisi yedu yakatungamirirwa iyo naComrade Kaserera pamusoro iyi mawo veterans ese ari pano pamusoro iyi member dzese dzeCentral Committee dziri pano member dzeNCA dziri pano nemawo veterans ari muassociation vari kunational nevari kuprovince nevari kumadistricts vari pano mamembers eleague vari munational kumadistrict vari pano pamusoro iyi mashefu ese ari pano anoshanda muhurumende pamusoro iyi General Chedondo ambassador ndakuonai muri pano pamusoro iyi member yedu chef yeProtobrew wari pano Comrade Bima wari pano pamusoro iyi mahonorable ese atitsika pano nemakanzlers ese atitsika pano pamusoro iyi guest of honor wedu Mukanya resident minister wedu waita Ndlovu pamusoro iyi vanhu vese vatunganira pano wandasiya kudoma mundiregererewo muri mukati mewanhu wandanga ndiri suppose kudoma ndoda kuti ndipinde muchiitiko chandamirira pano ndoda kuti nditange namufundisi staff sergeant anga ari pano wataura mashoko anorwadza kuti vanhu kuti tigarike kuda kwevanhu verusununguko varera apa nevapenyu vasina izvavanazvo mashoko iwawo mufundisi dai wechienda uchimaparidza kune vamwe vasikazivi kuti vagarike zvakabva kupi kuti watukane musocial media zvakabva kupi dai mweya iwowo mufundisi ukaramba unawo wechienda kutaura kune vamwe wako kune vamwe mafundisi nekuti vamwe mafundisi anotuka vanhu ivavo vakaunza chinhu ichocho kuti vavo mafundisi nekuti kudhara waingona Anglican Methodist Roma nezvakati but kumazuva ano wakungoona machechi ese huri hutakatira munyika ino yeZimbabwe zvakabva kune vanhu ivava vanhu vasi vari kutambura naComrade Mau Comrade Mau manditorera manzwi nandisapose kuti nditaure ndafunga kuti mushanguru mbijana kuti mutaure sekusumuka umaita but manongonedza but ndida kuti ndisati ndapinda munhau ndida kuti nditaure Comrade Mau isusu pachizvedu macomrades hatina kubatana. We have got 3 associations and the league which is causing confusion with my comrade asagarike. Kusabatana patiri kuita isuse zvoveterans mabatire takati tiri kuhondo kuti taidya ndodzi nemangai matatu techimirira umwe wedu kuti auye wechimupawo 2 mangai kuti asurvive. Hatichagoni kuzviita izvo, hatichagoni kuzviita izvo kuti shamire pamberi pevanhu tiwataurire kuti taita zvakati. Hatichagoni nekuti tabayiwa nemakaro.
Comrade Minister, that muti enderewo. Makomrade aya muri kuona aya. Achiri ku Mozambique. Achiri kuridza futi. Why ndichitara kudaro? Apa takabva kuhondo. Hatina kugona kupinzwa mukati mewanhu ava. Kuri hub kuti tioneke kuti tipinde muvanhu kuti tigare nevanhu zvakanaka. Tichingoma masango tingori mbere kuti rumberereka masango. Mukaona comrade chipamba munongoti iuri ani kwai? Hazandi comrade. Hazvazvonopenga. Chiri kumuzi unopenga. Vanhu veZimbabwe. Sorry chef kutara mashoko anotirwadzei. Sorry. Sorry kunditaure vanhu veMuzimbabwe vane utsinyi. They are very cruel to these people. Very, very cruel. Sure munhu akaunza nyika kuti pfeka matai. Tito sajeni munyika ino. Kuita sajeni muzasingabvumiri newarungu. Kupinda shefu muofisi menyu mweyo. Mugere mweyo, mune maredza mweyo mushefu. Zvakabva kune wana. Zvakabva kune wana. Asi comrade une bhutsu yakatsemuka, yakaita sei, yakabharuka bharuka. Zigamba hazvitauriki. Tsono yacho yakutoramba kupinda pabhurugu. Kuti vaine chigamba. Shuwa zvinotirwadzei. Tendai mutitaurirewo kuno vakuru. Ndi munogara nawo kuti vanhu vakamira sei avo, muri kuvaona sei. Ndichazotaura nezvenyu shefu. Ndakuenda mberi. Dai kuti tikaona vanhu vairi vatatu vakaita pamwe semi otherwise munyika muno munoti nakei. Amen. Amen. Tikaona vanhu vairi vatatu vakaita pamwe semi. Ndichauya kwamuri shefu, ndichazotaura kwamuri. Ndikuti macomrades, toda kuti nditaure nemunhu wakararama. Wakaenda kuhondo 1974. 72 sorry. Nditaure nemurume wakaenda kuhondo 72. Kwangu siri kuenda kuhotel. Zvanga zvakaoma kutaura munhu advanced to conduct. Advanced to conduct. Kochiko chinozi advanced to conduct. Kune munhu uri kuridza futi kuti uende kuadvance uende kuridzawo futi uende kofa. Chirungu ichocho hachisi chekuseka nacho, asi waiti advanced conduct waenda iko. Mabasa akabata munhu uyu angari kulogistics. Handisi kuerenga bepa pano. Hapana chinambo, hapana munhu akanditaurira nezvemachimiro chemunhu unotaigara nawo. Hapana munhu uri kunditaurira kuti taura zvakati kana kuti achinji chatora ndikutaura off head. Logistics yokuona nemacomrades ari kuMozambique, macomrades ari mufront, macomrades ari kupi. Pane chari kuwana here? Mamota anozi madodge, wamazivi takutaura manje pana. Mota inozi zvimaskania. Zvaigadzirwa nemunhu asina spanera. Asina spana. Yogadzirwa kuti aende kuGaza, macomrades kuti avo anobatsirikana ari mukati mufront. Ona kuti chikapu chichanda sei zvaibva kubatwa kuna comrade wakararama. Saka tiri kuti isusu comrade Mamau criteria muchitaura iyi. If you go to China, wakaenda kuChina, wachitaura nehondo dzawakarwa, wachienda Machinga Mountains. Hauiti gamba rinoita gamba usina kuridza pfuti. Unongoacha gamba kuti wakaridza pfuti wamboridzirwa nebhangira topido here. Wauraya manga wata masacrifices akaita sei. Waiona maChinese aibata bomb kuenda kuti paita petro. Umosvika ubata bomb kuenda kuDusa bridge naiye ichibva apa. Waiziva ndiri kufira ipo. Ndo magamba. Ndo magamba akaridza pfuti. Imistake kuzwa kudaidzwa kuti gamba uri kuenda sema kuenda koiga usikaoni. Kuri kuenda iko uri kuenda korara hako basi hausi kurara muri gari kuti hausi gamba. Magamba ndiwo criteria. Rambe muri pai? Pa criteria kuti gamba chii. Sorry. Don't distort me. Gamba munhu wakaridza pfuti. Yes. To gamba. To gamba rakasunungura vanhu. To magamba tiruziva ukaenda kwana China, Romania, chiiwa ndo magamba. Tereresai. Ndochi? Gamba. To magamba. Honorable. Ndo magamba.
Yes. Ngazo chinja yanyu kuti gamba rakadai, gamba rakaita so, rakaita sei. Asi gamba ndakarara ndorinzwa kuti iri gamba ndo rakaridza kuti. Ndo magamba. Machef. Daudu musumuke ndiri kukumbira machef eku association. What are you saying? What are the machef of association? Pane national, pane chi and right. Machef, and I, motore, mekuti imimi ndimi magai kwa kunaize na president ndima association mushana. This way, makombe. Chiendai motore wa association hii. Musika taurizo kutukana. Makombe takarwa ondo tese. Musika taurizo kudanyembe. Wewe digare pasi. Unozani kombe diparenya. Marashwa. Wewe dama tipera wakuda pa unopenga mutorane mugare pasi. Andi. Mutorane mugare pasi. Andi. Hadu gone kuti president akubatsirei. Uri kutuka president wacho ndipe mari. Ndibatsire. Zvino make sense izvozvo. It doesn't make sense. Saka tiri kuva tiri povu zvimwe zvacho tiri kungonyepera musangano. Tiri kuva nepovu that because isusu we are failing kuita zviri correct. Ngatiende timubatana neisusu seScovete. Teya isusu kupati. Handide. Touya tongana kupati. Nana comrade Maiya. Munoziwana makaridza mese futi. Mogara pasi. Then you sit down. Makutotyana nangu nekuda nyembe. Parenya kontoro ari koko. Maiya untoro ari koko. President wacho unozwana. Go and sit down and talk. Then mabata zama comrade we do one thing. Yes. We do one thing. Yes. President unguti ko one warudzi iko yewana. Ndio makomrade yaiti kandodzera yaiti kapamushira. It's starting from you. Zvutanga kubva kwatiri. And munowisana and kusana kwenyu kwamuita ndekukunyepirana. Hai mabuda pana hai mabana ndikomrade ningi nabana comrade ndiani comrade hai muchinyepirana at the end day makomrade ari faro warombo because it start from you. Isuma leaders. So ndiri kukumbirai nemoyo wangu wese motora comrade yani uindabva kutora kupesira. Matipera motora umwe wacho marashwa. Comrade Sivas is a soft man. Motora unowisisa ndinogara naye tinoshanda tese. Muenda kuna president. President auya tine chemo chemakomrades. Not kuita zvekuchemera nyembe. Saka zvingatotuka musangano tichitaza kuti tanga taita organize ourselves. Ndingoza sei yasing comrade akwenda. Wasina chaonacho. Nemamase wakabata. Comrade awo. Tese munyika muno munganyepirana. Tese. Hey, tichakatanga honde yeminda. Tichakati ise national hero munhu wakatanga honde yeminda. Yes. Shasha. Yes. Mwasika mchasunga nchakusumudza ipana wasikana. Shasha kunaka. Nakunaka wacho shepu mkazi wakakatorerwa munda. Asisina. Babada wa every day wakungoya ana munda. Ana. Asi murume wacho wakapfurirwa wanu munda. Tinawo shefu wanofoto wote history kutaura zveminda. Sasa munda yakatorwa kwasosve. Nanhasi shefu kutaura na shefu wacho sose is supposed to be a hero, national hero. So because all the one Zimbabwe watorwe nyika ino kuti wanorimba is that because of chief source. You talk of chief source, but kwanogara kwacho hakuna chiro. Nothing. But people are enjoying. Vanarufana munyika muno mwese kubva kuna Limpopo kusvika kupi. Zvakabva pasosva. Zvakabva kune murume wakanarapo usiri national hero. Marisadade nezvinhu zvatina kuita makomrades. Dada nezvawakaita. I'm standing here. Ndine mashefu wangu ari pana. Comrade Musumgai. Remember a general staff. But I'm standing in front of him. Yes. The chef in Dona Mari Muroda also the chef. And this is the commander wakana. He remains a chef.
Kandi kaenda pamusoro pangu zvakaita sei ndi chef wangu ndokuti ndiye wakati ndiwe ndiripo kuti ndizive kuti chikomende chakamira sei. Wakaenda pamwe chete nemukoma wako hondo gare pasi Comrade Maria. Saka zvinhu zvakadai makomrades ngatiziisei musoro medu especially wasikazivi kuti futi yairwadza sei. Chef hapana munhu uri muofisi usiri weZANU-PF kubva kumaopposition akabva muZANU-PF. Hakuna munhu usiri muZANU-PF kungonyepa kuwanda nechigunu nevesere wese tese tiri weZANU-PF neu ndimo takabva tese. Wakazofungawo kungotsaukawo mbijana kuti pauda kuonawo muonawo nekuda kwenyembedzi kuti dai ndikatungamirira wasi uri ZANU-PF. Handiteri. Saka tiri kuti macomrades tese tiri weZANU-PF ngatibatanei, watsauka wacho mudzorei zvakanaka tifambire nzira yakanaka. Ndatitaurisei nezvaComrade Maria. Chef, I'm very happy. Nditaure nezva Honorable Ndlovu. Handisi kuti vamwe vangu vasikashanda. Don't distort me. Vanokwenyera kuzondidistort. Asi chakanaka chakadini? Ndiri kushanda naHonorable Ndlovu muofisi mavo. The first thing tikagara muRent Committee unotaura nezvemao veterans. First priority kumao veterans. Yeah. Good. Zvokuti basa harinetsi kushanda. Vanoziva otherwise iraki rekuti ivo vanobva masvosve minda yakatorwa nemakomridzi iziva kuti makomridzi ndiyo akaunza munda. Saka bheta kuvarwirawo kuti vagare minda yavanayo. Nokuti ndijena tikataura kuti Chief Sose ndiye akaunza minda naiwo mwana waChief Sose wakaparticipata kuunza minda iyoyo. Saka apa ndaitaura kuti tine raki tina minisa wanotarisa kuti mama veterans akamira sei. Ndofuna ndikutaurirei mese mechinzwa. Ndiri kuti chef kana comrade wakarara apa wakaita problem yenyaya yemunda ameno kuti nenyaya yemunda awawo ameno kuti wakafamba sei, ameno kuti vanhu vakagara ipapo ndivanani, ameno zvakafamba sei, inini munda iwo